ndazama kudaidzira nokuti ndakapuwa basa rekuti tiponese vanhu. Saka tikangoita setinotaurira vari kunoku vanogona kufunga kuti ndezvekunoku. Haleluya! Mwari wakaite nyasha, waone kuti nyika yashata, wakatume mwanakomana wakabereka ari mumwe oga kuti afire nyika, kuti watenda kuti Jesu akauya akafire nyika wopona. Rugarema Kristo. Ndati Mwari muungwaru hwake aone kuti nyika yakapesana naye, anozvibereka. Mwari iye ari emene anozvibereka. Ouya otora zvivi zvako iwewe nezvangu, oenda nazvo ondonzwa punishment yokurwadza kwechivi, kuti wega wega atenda kubasa irori ava neupenyu usingaperi. Rugarema Kristo. Rugarema Kristo. Amen. Saka ndinoda kungomanya kuti nditi gagaga ndiinde pamberi pezvanga zvitarwa nomudzidzisi mukuru. Hazvina kunaka kungoziva badzi kuti Jesu akaroverwa. Haleluya. Hazvina kunaka kungoziva badzi kuti Jesu akaroverwa. Zvakanaka kuziva kuti akarovererwei. Iwe zvikakubatirei. Jesu akaroverwa kudaro unogona kutosara ukaenda kugehena. Jesu akaroverwa. Haleluya. Saka tinoda kuisa neti risingasiyi munhu. Rugarema Kristo. Rugarema Kristo. Saka tapuwa mashoko ari kuna Matthew. Mashoko ari kuna Matthew ndafarira kuti ari kutaura zvakaitika musi waJesu wokupedzisira wepanyama. Saka ndoda kutaura zvakaitika musi wokutanga waJesu wepamweya, so that vanga vari panyama vanopinda pamweya. Ndati hazvifani kurega kukubatsira kuti Jesu akafa akamuka. Kungoziva chete kuti Jesu akafa wogumira ipapo hazvikubatsiri. Rugarema Kristo. Rugarema Kristo. Haidzo dze format yezvirayiro nokuti rega ndisiri akuru, rega ndiine kuseri kwani. Ndiitire Luke number 24. What is 24? What is 25? Rugarema Kristo. Takunzi maKristo avana Peter vasati Jesu asati andomwisa apa. Vava vasikagoni kudaidzwa kuti maKristo nokuti Kristo wacho wanga wasati wamukati mavo. Anga ari pavari. Saka ndoda kutaura zvemaKristo kuitira kuti vanhu manheru vosvika kana vondobata mukombe uya vasabata vasingazivi zvaari kuita. Haleluya. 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 Rugarema Kristo. Rugarema Kristo. Vanoende kuchikoro, kuzvikoro munodzidziswa kuti fertilizer inogadzirwa so. Zvikasarire mulebhu hazvibatsiri chinhu. Ndo chaizvo. Mumunda hamubudi chinhu ba. Ngokuti makaita chinhu kulebhu mukasava nacho kumunda. Saka ichi chamakapuwa ichi chinhu changa chiri mulebhu, regai tichitore tende nacho kumunda chibereke zvibereko. Itangwana. Ruka pa number 24. Yes. Kumuka kwa Jesu. Kune kumuka kwa Jesu. Ndati handichaendi kuzvibatwa zvemafiro akaita Jesu nomusi waakatengeswa. Rega ndiende mukumuka. Atopedza kutengeswa, atourawa pasika vamwa. Haleluya. Haleluya. Nokuti isu tiri vana vokumuka kwa Kristo. Rugarema Kristo. Rugarema Kristo. Apostle Paulo anoti kana Jesu Kristo asina kumuka muchiri muzvivi zvenyu. Shoko iri munorizwa. Paina Apostle Paulo kana mukasa ziva kuti Jesu Kristo akamuka kuvakafa muchiri muzvivi zvenyu. Saka kumuka kwa Jesu kuvakafa ndo risiti yaunayo yauchapindisa nayo denga. Haleluya. Kana mukandotenga chinhu kwa TM vanokupai kapepa so. Mukakadonhesa munyari nezvinhu zvenyu munosungwa ndigadzi. Kuti hamuna proof of payment. Saka pane proof yepayment yezvakaitwa naJesu atibata anopinda nacho mudenga. Haleluya. Denga rinyi mwani.
Tatoziya isusu zvakwana. Tichataura izvi. Rugare maKristu. Tauti mwana mufanani. Number 1. Ndatangira pa 25. Ndikatangira pa number 25. Yeah. Yakati kwavari. Inononoka. Number 25. Right. Yakati kwavari. Imiwa kusafunga. Munomoya ndikubata. Nyaya ndiri kubata apa ndiye mukomana unonzi Cleopas. Zvinonzi mangwanani Jesu wamuka kuvakafa. Vakadzi vanomukira kuhwiro, vaenda kuhwiro, vanoenda nezvinonhuhwira, vachiti vandozodza Jesu mafuta, vanosvika Jesu wamuka, votonzwa mameseji wotanga kutaurwa kuti wamboonekwa, amwe akati waonekwa mutumwa, saka ana Cleopas vakufamba manyori, hey, vakoma taomerwa wako. Timaomerwa ngei kuti Jesu uya wainzi wakafa uya, kwai watozomukazve. Oya. Pane vamwe vanogona kungoziva zvokufa chete vasina kuzoziva zvokumuka. Zvokutofa vakatoona achiroverwa, vamwe vakatomwa naye Pasika, but vatosvikako vakatodongorera kudai. Kune vachikudongorera muguva, ivo vakamwa Pasika. Rugare maKristu. Dai mukanditeera zvandinotaura pano zvimwe zvichakuponesai. Jesus Christ. Rugare maKristu. Saka apa taane vakomana vadzidzi vaJesu vari kufamba vari kuenda Emmaus, vanoti vakomana pane nyaya dzatanzwa dzataurwa nevakadzi dzinotyisa. Wazviona here kuti zvinotyisa ndizvi? Enda shamari ndapa background zvishoma. Inoverenga pa number 25. Right. Zvino yakati kwavari. Enda pa number 24. Number 24. Kuti zviite sei? Zvino vamwe vaiva nesu vakaenda kuhwiro. Saka vana Cleopas vabvunzwa vanofamba Jesu anojoinira zonzi munombonyakazeiko zvikazi uri mutsva here muJerusarema. Kune vanhu vanoparidzira Jesu. Ukasamuziva zvakanaka Jesu unoparidzira Jesu. Amuna kundinzwa? Saka vari kutofamba vakuenda Emmaus. Zvikazi Jesu wasvika wawe chitatu. Zvikazi munombotaura nyaya yeiko? Zvikazi ndakomana uri mutsva here? Zvikazi mutsva wei? Zvikazi tazwe shoko ratityisa, vakadzi vati wamuka, iwe wototibvunza unombogarepi? Jesu wacho Kuparidza Jesu. Unaona kuyi? Oya. Rugare ana mai. Munogona kurarama muchito. Munoparidzira Jesu. Apa pandu pendodo kunyaso kuite kona yacho regani nyaso kisvika. Musaerenga makore. Baba tabombera. Kungoti kwega kwa hana ane 52 years. Azvishandisiro kana musaimamuziya. Vana Cleopas dzadzitoriwe mbiru dzaifamba naJesu vakatanga kuparidzira Jesu. My. Rugare maKristu. Zvazi. Uri mutsva here? Erenga doli, erenga ndikabira apa. Time dzangu dzinopera. Number 24. Yes. Zvino vamwe vaiva nesu vakaenda kuhwiro vakandozivana sezvaakareva. Number 25. Number 25. Zvino yakati kwavari, imi wekusafunga mune moyo inononoka kutenda zvose Kune mapenzi. Kune vanhu vasingazive zvokumuka kwaKristu. Mapenzi. anononoka kutenda. Vanhu vanononoka kutenda. Rugare maKristu. Haleluya. Saka vari kufamba zvikazi Jesu wakafa asi watozwamuka, ndo zvaasina kutenda izvozvo. Zvokuti vakafa vakazvitenda because vakamuonekwa akaturikwa padanda. But zvokuti zviprofita zvakataurwa kuti achamuka zvigokubatsira iwewe. Enda pamberi, batanidza. Yes. Zvino yakati kwavari, Jesu kwakuti kwavari, imi wekusafunga imimi mune moyo inononoka kutenda zvose zvakarehwa navaprofita. Enda. Ko Kristu akanga asingafaniri kutambudzika saizvozvo agopinda pakubhinya kwake here? Saka nyaya yatichaona padzidzi 12 ava, Jesu ari kuti nyaya yakataurwa kare nevaprofita yekuti ndichabetray, ndichapandukirwa. Wagona raro ramba kubuda, rarabuda harisiro, rarabuda betray. Vanzi ndichapandukirwa.
Saka vaprofita kuti Jesu achapandukirwa. Apedza kupandukirwa, vakanga vachiverenga chiprofita, vakasara vasati vaona kupandukirwa kwaJesu zvichizara. Vakomana nyaya ndiri kutaura panapa ndenyu. Uyai tizive zvakaitwa naJesu pamuchinjikwa kuti zvakabatsirei iwewe mutendi wanhasi. Rukarema Kristu. Rukarema Kristu. Saka Jesu anoti muri mapenzi kana musikatendi zvakataurwa navaprofita zvokuti kudini. Number 27. Ipapo akatanga kuna Mozisi navaprofita vose akavadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Saka utaona kuti nyaya inobva kuna Mozisi kusvika kuvaprofita vese inyaya 1 yamambo Jesu, kufa kwake nokumuka kwake neglory that followed, kana kuti nekuhwinya kunotevera. Isusu tauya kuzopinda mukuhwinya kunotevera. Rukarema Kristu. Rukarema Kristu. Kana mandinzwa dai. Rukarema Kristu. Tati kubva kuna Genesis kusvika kuna Malakai pane nyaya yaJesu yekutambudzika kwake nokuhwinya kunozotevera. Indiri pakuhwinya kunozotevera. Rukarema Kristu. Rukarema Kristu. Rukarema Kristu. Rukarema Kristu. Yebo. Mazuva zvacho taure mukuru kuti manheru kutamwe kuraiwa. Kana paine asinga understand kuti zvinobatsirei zvatichaita manheru, tanga wa understanda zviri kutaurwa masikati anaya, kitira kuti paunomwa manheru umwe uine understanding kana kuti umwe uine kunzwisisa. Rukarema Kristu. Usava benzi sezvakaita vana Cleopas. Vana Cleopas vakanzi mapenzi because vakararama vasina kutenda. Saka manheru pauchandoita exercise yemanheru, kana ukasanzwisisa zvakaitwa naKristu kuti zvakabetserei kumutendi, uri benzi. Rukarema Kristu. Rukarema Kristu. Kuti Jesu Kristu paakaenda pamuchinjikwa, ropa rake rechiteuka zvinombobatsireiko? Zvinobatsirei kumutendi wanhasi? Rukarema Kristu. Iwe shamwa chiregera. Number 28. Alright. Zvino vakaswedera kumusha kwavakanga vachienda, kuti akaita seoda kupfuura, vakamugopedzera vachiti, garai nesu nokuti ava madekwana, zuva ravira. Ipapo akapinda kundogara navo. Zvino vakati agara navo pakudya, akatora chingwa akachiropafadza, akachimedura ndokuvapa. Ipapo meso avo akasvinuka, vakamuziva, vakanyangarika kwavari. 32. Vakataurirana vachiti, ko mwoyo yedu yanga isingapisi mukati medu seiko? Achitaura nesu munzira nokuzvitaurira magwaro. Ndatiregedza, kwezvaizei kuti ukandosvika pandichatiregedza mani. Rukarema Kristu. Rukarema Kristu. Vana Cleopas pavakatonzi muri mapenzi akati adzivapengai. Pautosvika mumba kwautogadzira kuti ati agarai katorekera kati garai. Pawakazondoti regai tichinamata kuti bwadure shingwa kwakunamata. Kuti ndiye. Saka pese papanzi muri mapenzi zvakadai zvakaita Jesu kutangira kuna Genesis kusvika kuna Malakai angoti ndomwe waprofita. Jesus Christ. Rukarema Kristu. Saka pane shoko rinozoti wakati amedura chingwa akachiropafadza meso avo akasvunuka. Ukaenda kuna 6 dzaJohn chinoti Jesu ndicho chingwa cheupenyu. Saka chimisikidzo chokubwashura chingwa ochiropafadza ari kuda kuvarakidza kuti chingwa chiya chainzi chauya ndini. Rukarema Kristu. Rukarema Kristu. Timbogare pasi. Rega ndise tii. Makuseni tamwe tii ine mukaka, masamba neshuga. Pane ere unokwanisa kubudise shuga mutii, wobudise masamba mutii, wobudise mvura mutii, wobudise mukaka, wozvifambisa zviri chimwe chinhu. Kana tii yatipa inobatana kuti shuga, mukaka, masamba, mvura ndoyati. Ndoda kuti chii?
ndikuda kudzidzisai zvakamuka Jesu Kristu kuvakafa kuti akagadzira inonzi tii kana kuti mutendi kana kuti chisikwa chitsva chinoti Jesu nemutendi zvava chinhu one tisingagoni kupatsa rusiri. Yes. Apa manonzi. Saka ndi padzokoro. Rukarema Kristu. Ndati reason yakawira Jesu panyika kuti vanhu vanga vasina Mwari. Saka Jesu achiuya ari kuda kuti Mwari apinde muvanhu, vanhu vapinde muna Mwari. Chite chinhu one. Ite tii. Rukarema Kristu. Saka munozviona papi tinozviona mupostori Paulo achiri Sauro ari kuenda kuDamascus kuda kundoparadza vanhu. Anorogwa nechiedza. Ndoda kuti muteerere inzwi rakataura rinoti Sauro, Sauro unonditambudzirei. Sauro anga asingaurayi munhu wani, aiuraya vakawanda uye Sauro haana kuuraya Jesu. Sauro anga achiuraya vatendi, but Jesu akutaura naye anoti Sauro, Sauro unonditambudzirei inini. Ukabata mutendi wabata inini nokuti tiri tii. Rukarema Kristu. Saka ndinoda kubika vatendi vanoziva kuti ivo naKristu chinhu one. Kuitira kuti pandichandobata mukombe manheru handisi kuda kuti Mwari apinde mandiri. Ndiri kurangarira zviri mandiri. Pane vanototi vondobata kudai kuti regai nyase kubata zvakanaka kuti Jesu wacho usati gate gate zvinaso nekuti nekatsika kemahara wasvika pachirayiro kuti pamusoro kuti ndakuda kubata Jesu. Rukarema Kristu. Vaitaurwa shoko waiti regai timbobika. Regai timbete masoko. Vaitaurwa shoko waiti regai timbete masoko. Manheru osvika kundati pamusoro kuti gamuchirei chikapu kofinyaso kuchibata kudai. Jesu ndatimubata zvino. Rukarema Kristu. Saka regai tigare tamupa izvozvi Jesu kuti kana makuzobata kapu iya zviite chirevo. Hallelujah. Hallelujah. I feel like talking. Hallelujah. Ngati manheru kana zvoitika zviyazi uziye kuti ndiri tii. Saka chandakuita ichi kurangaridza zvakaitika kwandiri. Kwete zvinoda kuitika. Hallelujah. Hallelujah. Takafa pamwe chete naKristu, tikavigwa pamwe chete naKristu, tikamutswa pamwe chete naKristu, tikagadzikwa kurudyi rwaBaba pamwe chete naKristu. Ndataura kuna Efeso 2 number 4 up to 6. Ndotaura mashoko ndanitaura. Rukarema Kristu. Saka mutendi wanhasi autori Jesu uchise mukati. Una Jesu uri mukati, uri kuita zviri kunze. Rukarema Kristu. Rukarema Kristu. Yebo. Mudzidzisi Bishop vatangira pana Matthew 26:25. Number 25 ya Matthew. Wondopedza Jesu. Une mashoko aunongo wataura. Rukarema Kristu. Pa 25 panopera nyaya iyoyi kuti yazoenda pa 26 paengwa naBishop. Saka utaona kuti hakuna gwai rinete mbudzi, hakuna mbudzi inete gwai. Hongo. Pane varimi vakawanda vane makwai nembudzi dzinogara muchirugu chimwe.
Makambomuka gwaira mbudzi. Makambomuka mbudzi yagwai. Wakaipa mwanakomana wake kuti ani nani watenda maari ave noupenyu husingaperi. Kunyarara. Ndini chingwa chazo kwadi chakabva kudenga. Kristu wakutotaura. Gamushirai inini kuti muite maKristu. Kana musina kugamushira Kristu nangu ndikadaidza kuti ndikati rugare maKristu mukanyati emene azvishandi. Kunyarara. maKristu hatitwi nekuti taungana panapa kana nokuti takapfeka magemenzi. Rugara ana mai. Nyaya yandinakidza ini handidi kunyanya kuenda vamwe vaizvitaura kwaIsraeri kuzosvika uku kuti asi ndangopa muenzaniso semuenzaniso wapuhwa nababa. Hanzi maizviziva here kuti ukazvarwa muno muZimbabwe wakakurira muno muZimbabwe ukaita vana muno muZimbabwe ukazoenda kuSouth Africa unono kana wakuda kuita chizvarwa cheikoko unochinja unonosvika yavanoti kuchinja citizenship kuti uitewo kuSouth Africa. Ndokuti mubate nyaya yekwazvakatangira uko nekwatava nawo nokuti dambudziko kana musingachazivi kwamurika hazvinzwisisiki. Ndati izvozvi ukakurira muno ukazvarirwa muno ukazoenda kuSouth Africa ukanoti South Africa ndauda kuita chizvarwa chenyu vanobvuma vokuti chichinja citizenship chizvarwa chemuno zvakureva kuti independence yako hazisari 18 April. Ukaona wachiramba wakuti wakuSouth Africa watira mwana weSouth woti independence ndo yangu. Vanoti haziva kuti wakuda kuita weSouth watoramba nepane independence pacho zvese wazviramba kuti izvi hazisari ndakuda izvi. Pari kubatika era. Ndada kutaurira chiri panyaya yekuti ndoona kuti ndo nyaya iri pasika yakazotanga tiri kudai tiine makachinja citizenship pamati maamaKristu amusisari vanhu vamwari maamaKristu kuti Christ in you. Kunyarara. Yebo. Amuchati 18 April abhibhu izvi kuchatombotaura zvaabhibhika inotorwa inoitwa revoked citizenship. Toriraipo udzokere kwake ikoko pawanga wambouya tatamboti uya kuno here. Kunyarara. Izvo kana pechitaurwa iyo yaJesu ndinoona imboti 1925 uone kuti Jesu wakunofa haana kungosiya wakaita chimwe chiitiko chaakaita chekurumura kereke yake kubva kwaIsraeri asi vanhu havana kunyatsa kupabata. Asi pana 1925 dzaJohn Jesu wapa muchinjikwa pane chiitiko chakaitika zvokuti kana uchinyasa kudzokera uchiverenga unoona kuti apa ndo pakarumurwa kubva kuchiJudha kuchiuya kwakuti kwataa kuti isusu maKristu. Right. 19 number 25 dzaJohn. Yes. Number 25. Right. Zvino pamuchinjikwa waJesu pakanga pamire mai vake. Pamuchinjikwa Jesu wapa muchinjikwa pane vanhu vakanga vakamira pana mai vake nomunun'una wamai vake nemunun'una wamai vake Maria mukadzi waKuropasi naMaria Magadharena avakadzi vesa. Zvino Jesu akati achiona mai vake nomudzidzi waaida pane umwe mudzidzi waidiswa futi amirepo aripapo akati kuna mai vake kwakuti kuna mai vake mai tarirai tarirai mwanakomana wenyu. Number 27. Right.
Ipapo akati kumudzidzi, right, tarira mai vako. chitarira mai vako iwe. Kubva panguva iyo, Kubva panguva mudzidzi iyi, akavatora, right, akavaisa kumba kwake. kunyarara. Yebo. Jesu vakuda kunofa, paita vakadzi, paita zvinhu zvoti, paita vakadzi, uye paita mudzidzi anodiswa naJesu. Vakadzi zvichingori, kana takuverenga Bhaibheri, zvinorepresenta kereke yaMwari. Kana pese panonzi mukadzi, kazhinji kacho muBhaibheri, zviri kureva kuti kereke yaMwari. Saka pari kunzi vakadzi vaiapo, apa kereke yairapo, kwakunzi pane mudzidzi waidiswa, uyu waimiririrawo chaidiswa naMwari, anova mambo Jesu Kristu. Kunyarara. Saka sikanzi, mai tarirai mwana wenyu, mwana tarirai mai vako, pati kubva nhasi izvozvi, mai chendai munogara kumwana. Hazvina kunzi mai chidzokai munogara kuna Josefa, nokuti mai vayapa ndiani? Mary. Mary wanga wakaroorwa nani? naJoseph, Jew. Kwakutoita mwana, asi Jesu wakufa, zvinonzi mai kubva zvino endai kune chandinodi, munogara kune chandinodisisa. Munopabatira. Musasagara kwenyu kwamakaroorwa uko, ikoko ndizvenyu zvepanyama. Tendai munogara kune chandakadisisa. Kereke yakunzi imimi. Haleluya. Amen. Rugaro wana mai. Maakufana kuchengetwa nechinodiswa naMwari chairepresenta Jesu. Kana iri kereke yaMwari yaakufana kutungamirwa naMweya Mutsvene. Yes. Ukangoona iri kereke isingatungamirwa naMweya Mutsvene, hapana. Ichiri kwaJudha kumakwai, asi iri kuda kuchinja futi kubva kumakwai yechiuya uku. Waita munhu wabva muZimbabwe, wati ndakuda kuita muSouth Africa, wobvumirwa kuti ita hako. Waikoko woti aiwa, independence yangu napresident wangu ndiwaMunangagwa. Saka kana mada zvekuSouth Africa, president wenyu waRamaphosa, kwete vaED. Hakuchisina ED pfe uku. Kunyarara. Yebo. Dati dambudziko, izo dambudziko perenge riri kusaziva zvauri. Chiti ita 3 yoyo vaFilipi, kuti mumboziva zvamuri izvozvi, kuti muzive kuti izvozvi makambomira sei. Ndo pane nyaya. Ita 3:20. 3 number 20 dzavaFilipi. Right. Manzi makuru pa number 1. Atiri manzi Chingaira makuru. kaparo kuziva Kristu. Tora pa 20. Pa number 20. Right. Nokuti nyika yedu iri kudenga, uko kwatakatarira kuuya kwemuponesi Ishe Jesu Kristu. Ndipapumira ipapo. Unozapo kuti manzi makuru. Zvimwe zvacho ndopetotanga kuvhiringa vanhu, nokuti vanhu vanotanga kuti manzwi makuru pane zvose zvikuverengwa musoro shoko. Izvo musoro weshoko Bhaibheri richinyorwa harina misoro weshoko, vanhu vakazoisa musoro weshoko. Yes. Munombozviziva here? Iye tinosimbirira kuti dzokerera pamanzwi makuru emusoro. Manzwi makuru ndoezvo makuda kutoverenga. Saka munototora nguva muri pamanzwi emene muchiti manzwi makuru mufana wangu. Akakuudza izvozvo manje. Chaita kuti ugare uchiita nharo, nangu togara toita nyaya dzekupano. Nokuti wapana akakuudza kuti ndo manzwi makuru iwe mwanangu. Profa. Kunyarara. Chati saka chiverenga pa 20, indati 3 ne20. Manzwi makuru mirai. Nokuti nyika yedu iri kudenga, Inzwa pa 20. kwatakatarira kuuya kwemuponesi Ishe Jesu Kristu. Nyika yedu isusu semaKristu haisi pano, iri kudenga. Pari kunzikwa irapo. Zvokuti ana mai muri kunyasa kuzvinzwa here? Itawo chiverenga uri apo. Vanzwa ana mai. Izvacho. Ini ndichifanira ndanzwa programu yakutoitwa. Patanga tichida kutanga programu yaurari. Na 2 o'clock mukuru watotana 2 or 3
ateda totokanda izvo zvakanoita Satani manje akadi kuti munzwe zvinokuitai kuti kana mogara moita humwe chete kuita humwe kuti maane mweya waMwari mamuri ende mweya waMwari unouya nekutenda chii shoko rake. Ndimbogara ndichipa mufananidzo unodariso kana uri kuHarare ukapinda muTakeaway unonzwa munhu achiti akakurira kumushando ndoda sadza nerodhirana. Makambozvinzwa here? Andoda sadza nerodhirana. Bhurera riripo asi anoti ndoda rodhirana. Why? Anoziva kuti rodhirana rinonaka kudarika bhurera. Ichokwadi here? Ichokwadi here? Rodhirana ndo nyama yehuku chaiyo inonaka. Bhurera ari mafuta. Saka munhu akapinda anoti ndoda rodhirana. Ende rodhirana iyi yakaitwa chirodhirana. Nyama yayo kunaka kwayo kunozoti vanhu inonakiswa nezvainodya. Zvati mundibatisise ipapa. Ende bhuroira iyi nyama yaro kana kuri kushata kana kuri kuita mafuta inoitiswa izvozvo nezvarinodya. Saka rodhirana inoitiswa. Saka ndati ukana panga pautangwa mapurogiramu owanda kuda kuti vanhu varambe vari mabhureira vasaite marodhirana. Mukangoona makuwanza purogiramu dzisingaiti kuti vanhu vaite marodhirana nyama inonaka. Vanoramba vaa mabhureira mafuta. Kunyarara. Zvoti kana motaura kunyangwe nyaya chaidzo amuwirirani muri mabhureira. Mune mafuta chete. Nyama yenyu hainaki. Zvamunodya ndizvo zvinokuitisai nokuti kana mwodya mwakazongwara vakafungidzira kuti chinoitisa rodhirana. Kana utori kuHarare ukaiona yehanga iya tine huku yehanga iya ukaona ichifamba pane pamwe unoti ndeni kwane ane huku dzekumusha rodhirana iyi. Izvo iyai yakumhanya haisari rodhirana rabhurera asi chasara ndezvayakapfeka ndochawaona kuti ichi irodhirana. Izvo zvayakapfeka hazvizvo zvinoitaidza kuti irodhirana. Munondibata hamuna kupanzwa. Uri kutauni kana huku yapinda kuya kutauni yakugara kutauni haibvisiba zvayakapfeka zvekuti hanga kana kuita yebhuleki zvokuti kana uri kunoona toti irodhirana. Izvo haisisari nokuti zvayakufidwa nazvo ikoko ichikeni mesi. Chinoitisa rodhirana ndezvainodya kunoku. Saka zvainodya kunoku ndozvinoitisa urodhirana, ndozvinoita kuti nyama yayo inake. Kana yako yakutopuwa bhurera chicken meshi yayo nyama yayo yatoitawo mafuta asi yakafuka urodhirana. Saka vazhinji vedu kungofuka magemenzi akapfekwa sezvo kuti uri muKristu. Izvo Kristu chacho hapana, ibhuroira. Unozondibata zveipapo. Vana mai kungosunga henyu makireni kuuya. Izvo muri mabhureira henyu nokuti zvemunofidwa nazvo ndezvechibhureira. Hamuitwi maKristu nokuti masunga magloria kana mataurwa kunzi uniform yedu inofanira kuva yeblue kana makutoti maKristu. Zvemunodya zvemunoparidzirwa ndozvinokuitai kuti vatendi vana vaMwari. Ivhesi yati musha wedu uri kudenga. Saka kana musha wedu uri kudenga isusu pano tiri chii? Vamiririri.